makadiko Zimbabwe, makadiko mbari Zimbabwe. Yes. Amazwana big door ndozandirogona manzi big door. Pacha tasvika kusvika kwaMwarume. Aikukumbira kuti Mwari vatitungamirire kama kananzi tungamira. Zaka nechili boys wapapa mekanzi mafara chete. Zviri sei tirikusangana nazo musi Friday chirongwa kuti pasina nyuti. Handitone zviri sei. Parise pamoyo apa muna mafaro wacho. Wamwe wakazoti wanakidzwa nengoma kudai wakadedzera kuti hanzi chimwe chikaratasa chadona kuti paunozoti Friday yakashata kana kuti Friday iri kudhina iri pakadai apa tanga nemunzwa wengoma wakadaizve. Yes ndokupinda kwatikuita pachirongwa huchi pasina nyuchi ndaze. Muimbo weZimbabwe kumbari yeZimbabwe nemushamari weZimbabwe mafaro wacho. Kwangu mbari Zimbabwe kuti mukuitiro zvakanaka panepenyoro. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Mazita mgoma zaka nechili boys amba mafaro chete gambo tungamirai. Yes, tungamirai. Yes, muri yeZimbabwe ndokupinda kwandaita nebig door ndowanikana kutfecha pacha ndotoona aikakata kutotandara tezi hapana kana PO box kana kunoka door. Yes, chauya chirongwa chenyu chesvondo rega musi weFriday kubva pamidday kusvika zvanaka. Ndinokupai chirongwa kuti pasana chichipatirwa mhanzi dzevana veZimbabwe vanenge vaita urombo rekundikandira maWhatsApp messages vachikwazisa hama dzavo. Yes, tinowana mukana wekuzokuridzirai mhanzi dzacho. Ndozvatinoita pachirongwa panapa tichikuzivisaiwo dzimwe dziri kuburwa zvakare itsva nevana veZimbabwe. Yanga yakaipei zvayona he. Ndinokukwazisai kwese kwamutibata muri mufunge zvenyu munodadisa. Ndinodada nemi, ndinovimba nemi nerutsigiro rwamunotipa. Ndogara ndakuzivisai zvakare kuti musi wechitatu wega ndinokupai chirongwa chinonzi muimbo wanhasi panenge ndiri kukurukura newaimbi weZimbabwe. Yes, sondo ravapfuura musi wechitatu ndina mukoma Hector Bravo Matowo ndovatanga ndinavo vatakakurukura navo kubva kupolokwane. Sondo rino zviri kuratidza kuti ndichenge ndine sungura artist zvakare. Yes, ndichaona kuti ndingamborova here kamwe kambo kake ndokuzivisa kuti ndiya ndinenge ndinaye musi wechitatu chikuteera chinaizvi. Saka muri Zimbabwe rega tichidaizi. Yes, tinoda kutenda Mwari dai, tinoda kutenda Mwari.
kuti Mwari ndo vanotipa upenyu, ndo vanotipa simba, ndo vanotipa zvese zvatinazo. Tinofanira kuvatenda. Reka ndipinde paubva michecha rinonzi Munana Wangu kubva kune Chikomana the radio president Adimaya Nago. Unotora kamba kanonzi Mweya Mutsvene kubva paubva michecha featuring Messi Mutsvene. Yes, reka titange takadaro. Release. Sekuru Timi matora zvakare dzimwe dzenguva atizvinzwisise taura takateerera Baba Timi matora Brand new releases with Mafaro. Dzimwe dzenguva zvinotiremera taura takateerera Mweya Mutsvene Mweya Mutsvene Mweya Mutsvene Hallelujah takateerera Mweya Mutsvene Mweya Mwana Timi matora Sekuru Timi matora zvakare dzimwe dzenguva atizvinzwisise taura takateerera Baba Timi matora
mukuru timi matora zvakare dzimwe dzenguva zvinotiremera taura takaterera weya mtsvene weya Yes, mweya mutsvene taura takaterera. Akubva papa muitsvaitsva inonzi munana wangu chikomana timayanago. Yes, featuring Messi Mutsvene. Rakanakisa album racho nedzimbo dzinokomorera. Ndochingamidza vese vari kutibata pachirongo makadiko. Musazokanga subscribe kumafaro huchi pa YouTube. Tinofamba takadaro ipapo. Like nekushare mzenda kumberi. Ndopinda kumakomoyo yes kwa mtari. Maitoka simoyo wakatibudza pomitsvaitsva inonzi pamara tapfuura. Tiri kutora kambo kanonzi wakatendeka. Yes, Jesu wakatendeka. Tichangopisa dziri kuburwa. Brand new releases with Mafaro.
zedi wakatendeka vatipa upenyu vari kutichengeta muCovid-19 munomo, vamwe vachipfuura zimwari vari kutirwira vari kuchigonedza. Wamuka mangwanani ano vana vamuka vari kuenda kubasa vari kuenda kubasa, vari kushandira kudzimba vari kushandira kudzimba. Wakatendeka Mwari uyo. Kubva pawo pamicheche inonzi Pamara tapfuura Pamara. Maitoka simoyo kubuda nemamutare umao pamichecha. Hapana zvatinenge tagona tikatadza kutenda Mwari. Hazviti. Tinoda kuti tivatende nezvavanotitira mukati menguva dzese. Nevadikani vatingade kuyeuka mukati menguva dzino, vasiri kunzwa zvakanaka, vane miri isiri kuita zvakanaka. Murapi ari pano. Vakatendeka, all his promises will keep them. Vazosiyana nesusu vanhu vekuti tinombonyeberana tichibhaizana. Mapromises awo avakati promisa, he will keep them. Zvinoda kuti isusu tirambe takatsungirira, we remain faithful. Ndinoramba ndikuchingamidza vese vari kutibata. Gospel Soweto Gospel Choir vari kupinda mudariro. Yes, tikudza Mwari, tikutenda Mwari. Kuda kuti tiswededzane pedyo naizvo mazimba wose wakaneta vasumudzirwe. Mwari vanotitira zvakanaka. Nkosi yami kubva kuSoweto Gospel Choir. Worthy to be praised in all of the earth. He created everything, the heavens, the earth, the galaxy, all within. The work of his right hand was ordained to Sound out of this world. Zimnet Radio. Of our God cannot be described in words. Singing, I worship you. Singing, I worship you. Fizeke family, I worship you. Worship you, Lord of the earth. Worship you.
He is the Alpha and Omega, King of Kings. He is the Lord of Lords. I will exalt his name, for mighty is he alone. The God of Israel, this is what I will give to the Lord. So I will worship him forever and ever, singing, I worship you. Oh, I will worship you, singing, I worship you. I give you all the glory, singing, I worship you. I worship you. May all of the earth worship you. All of the earth worship you. I worship you. I will worship you. I worship you. Forever I give you all the glory. Singing, I worship you. I worship you. I worship you. I give you all the glory. I give you all the glory. May all of the earth say, I worship you. Singing, I worship you. Singing, I worship you. I give you all the glory. May all of the earth worship you. May all of the earth worship you. All of the earth. mukati mezuva rega rega unoda kumbowana nguva yaunoita 1-to-1 uchitaura naisho mazimba wose nemwari wako uchimukumbirira zvaunoda mukati meupenyu hwako. Yes, this is a family. I worship you kubva paalbum yakanzi Abba Father. Yes. Mwari vatitire zvakanaka muri Zimbabwe makadiko. Namavharo wacho musakanganwe tichange tiri kuzoverenga kwaziso dzenyu kuno vakatumira WhatsApp messages avo kunhamba yangu inoti 07861783929. unokwanisa kuzviita izvozvizi kunditumira WhatsApp message nevanhu vauda kuti kukwazise wondotsara dzimbo more than one kuitirawo kuti ndizokwanisa kuita sei kuti ndikashaya imwe ndotora kamwe. Zozo hanzi Zengerei Super Sounds akwana ibe Vomfonera vomasindi ndomuona buchiro hawe habuchapfala nalo tema nibone Vomfonera vomasindi ndomuona buchiro hawe habuchapfala nalo tema nibone Masindi ndomuona buchiro hawe opachandani chotema nibone Bomfonera Masindi ndomuona buchiro hawe opachandani chotema nibone chimuchia ova mutu achichira navatsinda vachimutama ndinaye mashutu oyu ndichimuchia ova mutu achichira navatsinda vachimutama ndinaye Shuma kane mune ivo shuma vafareka nupezi Nasenulenda murengela icha shuma kane soso ivo shuma vafareka nupezi Yone indu yange anda torenga ichatsura nemo
vafareka nopedza indu yange yandatorenga ichatsula nemune ivotsula vafareka nopedza ndichinifuna inwi muvuno wangani somontalo ndichinifuna inwi miya vana vasomontalo ndichivafuna mone miya vana vasomontalo ndichivafuna mone zviyamba vataliwa ngani somontalo inwi zviyamba vataliwa ngani somontalo inwi naone ndinokakaenda apa na mapuwani chiri ndichikukoshuma ndaona zvote chinyana vazvifani mumusana ndiyamba umativi asizvonezvi masindi ndomubona buchiro awe abuchapala nalotema nibone bomfonera bo masindi ndomubona buchiro awe opachandani chotema nibone chimuchia oba muntu achichira navatsinda vachimutama ndinaye naselulenda murengera ichashuma kane mune ivoshuma vafarekano pedzi renga ichatsura nemune ivotsura vafarekano pedzi muvuno wanganisa montalo ndichinifuna ini muvuno wanganisa montalo ndichinifuna ini niye vana vasomontalo ndichivafuna bone niye vana vasomontalo ndichivafuna bone zviyamba vataliwa nganisa montalo ini zviyamba vataliwa nganisa montalo ini zviyamba isa mvuno wanganisa montalo ini zviyamba isa mvuno wanganisa
kurekedzera mavharo zedu muri Zimbabwe tingati sei kumuzwe Friday daizve. Yes, nomushamararo wacho mavharo wacho makadiko. Yes, vanokwanisa zvawo munokwanisa kunditumira mawhatsapp messages enyu panhamba yangu inoti 078 61783929 muchikwazisa hama neshamwari musarudza mhanzi dzamunoda kuti ndizokuridzirai eitofamba takadaro. Vakomana vesengere super beats vakatungumirwa nechikomana Zozo. Morisese murikutibata meze. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Mukati vezwara nazi kariseiko kawedha kwa muriko zikufamba seiko. Maji yanga kapizi kuti tombodzokera kumashure. Ndo madhara edu kama legends. Umoya wami.
people's choice. Fambira tiri kuita nechirongwa mhuri yeZimbabwe mukati mezuva ranhasi. Musakanganwe zvenyu kune vanokwanisa zvavo, kune vanoda zvavo. Ungondikandira WhatsApp message uchikwazisa hama neshamwari kwese kwese kwadziri, wotsvaga manzi more than one wonditumira pa 0786178329 eitokwazisa hama neshamwari eitofamba takadaro kondozvozve. Musakangana zvakare kusubscribe apa Mafaro Uchi pa YouTube, moshare, molike, zvobva zvaenda kumberi. Handingakwanisi kusvikira munhu wese, imimi mune mafollowers enyu mokanda zvichienda kumberi ikoko. Let's spread the word about the station nemhanzi yevana veZimbabwe. Ngatitsitsikiranei pachedu isusu vana veZimbabwe. Big Dara love Momaji umoya wame. Ndozva kuti kuna vazhinji vanokafarira kamba ikaka ndero maitirwa zvakanaka. Email marketing@zimnetradio.com. This is Clyde Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye bye. Ciao, ciao. To teach Mutaz what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wide world, Zimnet Radio. Now. Today's best music. Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice.
ndapinda zangu paobama rakanzi gomo ramasare. Kune vakakura makore atakakura isusu munobva maziva kuti ndikutaura chikwata chipi Zigzag Band. Kama kanonzi Muroi ndiwe Muroi. Aiwatiwe Muroi kantiwe, ona ndiwe wapedza ama. Aiwatiwe Muroi kantiwe, ona ndiwe wapedza ama. Werewe wakomana wedu. Chakatata chiko mwana uyu werewe hama. Chakatata dachishaya kaniwe. Chakatata chiko mwana uyu werewe hama. Chakatata dachishaya kaniwe. Ingawani kukura kwake kosemi maikuoneni. Waingove urongo tete, hapana chimwe chaita, kunze kurova marimbakani. Asi uno waburakani, oti ndo shiriritirawo, ine moti kwete shashata. Nekuda kumuona achitambura hama werewe wakomana wedu. Ingawani mwarakamba chipo zvakasiyana siyana. Ingawani mwarakamba chipo zvakasiyana siyana. Iwe une chipo chako, ini tine chipo changu. Iwe une chipo chako, ini tine chipo changu. Hama werewe wakomana wedu. Nyaya yekuvengerana zvipo mufungi haina kumbonaka. Shuwa munhu unobuda wakapfumbata zvipo zvako zvawakapona Mwari wagona kuzvishandisa ka unogona kuvengwa nevanhu. Asi please ndapota vane Zimbabwe ngatirege kuvengana, ngatirege kuitirana godo. Hanzi godo rinorwadza akaritakura. Kugodokera umwe munhu asingatomboziva kuti iwewe wakatomugumbukira. Akomana ime kamba kanonzi ndiwe Muroi kubva kuchikwata Zigzag Band. Vakambotitandadza varume ava kubva pabhama rakanzi gomo ramasare. Ndambodzoka kumashure mbitsana pakati kumese muribata nambafaro wadzo. Muri kuchikora seiko mukati mezuva ranhasi? Ndopinda paobama yakanzi chimutsa mapfiwa mukoma Hector Bravo Mateo and the Lucky Stars. Ndo muimba wandakanga ndinaye musi chitatu chapfuura akamba kanonzi Makuna Kuna.
kari kupisa kachangoburwa. Vanhu vakawanda tinotora nyaya dzerudo release. Zvakaitika mumwe murume kune imwe maini. Zvineiwo murume akabatwa neruchiva ndokuchiva mumwe mukadzi mudunhu raaigara kunzvimbo yeJohannesburg. Zvedi akaravarairwa ndokukanganwa kuti kumusha akasiya mukadzi nevana. Musikana aiva ne 3 years, mukomana aine 3 months. Ndokugara nemukadzi uya zvokukangana kuda kutumira chaiko kana kudzoka kumusha. Mari yese yaaishandira aikanganwa kana kutumira kumusha kune mukadzi nevana nemhuri yese. Vakakundikana nemiedzo. Munoziva munhu wemukadzi, munhu anoda kugara achichengetwa nababa kana vaiko. Amai vakafunga kutsvagawo chikomba chaizokwanisa kuvachengeta kuti vawane raramo yakanaka. Kwekanguwana yokuvimbisana zvekuroorana. Zvedi amai vakaroorwa. Munongoziva hama dzinodikana kuti mukadzi akanga aroorwa aine vana vake. Vana ava havanyatsowana rugare rwakakwana nekuda kuti vanenge vari vana vomutorwa. Amai ava zvaivanetsa misi nenguva kuti ndoita sei kuti vana vangu vawane rugare. Zvineiwo amai vakazogaya kutamisa vana vaya
nekuti vakanga vanzwa kuti panext door pachikoro pedyo nepavaigara paiva namisi aida musikana webasa pamwe nemukomana wekufudza mumbeka. Zvedi vakaenda kunotaurirana naamai vaya, vakabva vawirirana ndokutora vana vaya ndokuvaendesa kuchirungu, mumwe ndokusara kumusha mukomana. Munoziva hama dzinodikana kuti mudunhu matinogara munova mulokesheni pane vanhu vanofarira kugara vachiongorora zvinoitika kumanext door. Pakaita vamwe amai aiva mujoni mucross border akafumowa kuseni kunoona pamba paya ndokuona kamusikana kaya kari kutsvaira panze kachiita sei. Zvikanzi naamai vaya, nai mwanasikana, inga unoshandisa zvinorwadza wani, nobopuwa mari iko pamwedzi. Musikana uya akapindura, zvikanzi ndopiwa 30 bond. Zvikanzi zvoni aude here kuti ndikutore uwane mari yakawanda. The best hits on the World Wide Web. Namo ya urikuonesha mnoguta. Been educated. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Zvedi musikana uya akabvuma, vakawirirana kuti vaizoenda vese, asi chainetsa manje musikana uya akati ndina mari yekuti tingaenda kuSouth Africa. Zvikanzi naamai vaya hazvinetse, ndinokwiza nemari yangu kuenda kuSouth Africa. Zvedi mwedzi wakapera, vaya ndokurongana kuenda Jeni. Vakafamba zvakanaka zveshuwa kusvika kunyika yeSouth Africa. Vachisvika kuSouth Africa, amai vaya vakazama kutsvaga basa, kutsvagira kamusikana kaya. Zvedi basa rakanetsa kuwana. Amai vaya vaita zvokuenda kubhawa kunotsvaga mari vachishandisa muviri wavo. Saka vasvika pakufurira musikana uya. Zvikanzi kuno kujoni unotamba yese chamuka inyama. Wadidi utaenda tese kubhawa uku tinotsvaga mari. Munoziva kana uri munhu ari panhamo haurambeka. Mwanasikana akabvuma zveshuwa. Amai vaya ndokunotsvaga mari ndokutengera musikana uyaya mbatya dzekubasa, katopu nekaminisketi kuti zvinyatsobhadhara. Vakatanga kuenda kubasa kuya zuva nezuva. Musikana aiwana mari yakawanda kudarika yaiwana kumusha. Second day kamusikana kakafara kaita mazimari. Unoziva kamusikana ikako kaijamba kachisvetuka pari pamubhedha. Komboita sei? Kombomira zvikanzi imari here yainetsa kuwana kumusha.
Nasi ndiri kutambura nemapepa kudai. Akafara kamusikana. Kakadai. Kachitamba wena. Oziva kamusikana yakoka. Kaifara zvekufarisisa. Kombogara pamubhedha. Oziva kamusikana yako kanopenga asitereka nditi. Kabva kasimudza runhare. Kufonera kumusha. Zvikanzi mama. Kunoku ndakaona basa inini ndakushanda. Chakuchumirai mari mubatsirike. Vhiki rinotevera. Amai havana kugona nemufaro. Zvedi musikana akatumira mari. Zvikaramba zvichingodaro. Ndara dziya manje. Dzakasvika pakuzonetsana nemukadzi wadzaigara naye. Ndokubva dzabhowekana. Ndokuti ndingada sei baba panapa ndiri hwane kudai isusu. Rega ndimboenda kubva wako ndimbonodzima stress. Ndara achisvika paya wena. Akaona kamusikana kaya karimo kachitamba. Ndara akapfeka magirazi manje. Aya anonzi madhimasi aya. Ndara akaona mwana achisvetuka. Ndobva aswederera padhuze. Ndobva akakwenya. Ina handina kumboziva inini kuti vanhu vachitamba pane noizi yakadaro vanogona kutaurirana vachiwirirana. Zvedi mudhara dzedza dzakatanga manje. Zvikanzi kubhebi. Mwana. Kubatana iro. Ndofunga ndikanyatsokuroora inini. Panharaunda pangu ndingada kudzingwa nasabu kuti Kofilimoni azoita sei. Atiwigira njuzu. Kunaka kunge munhu achanyungudika kudai. Munoziva hama dzinodikana kuti munhu wechikadzi akarumbidzwa nezverunako rwake anobva apera kupera kuti zvikanzi nemusikana manje mungandigona here ini ko ndikadai ndikatama ndikadai ndikasimudza gumbo ndikadai. Zvikanzi namudhara dziya inini ndiri maneja kubasa kwangu ndinokuchengeta. Zvedi vaviri ava vakafurirana kuti vanogara vese sezvo kumba kwanga kwavakunetsa. Vakagara 2 months, 3 months, 4, 5, 6. Zvedi musikana akazosimudza runhare kufonera amai kumusha. Zvikanzi mama, kuno kuSouth Africa ndakazowana munhu anoda kundiroora inini. Masvondo ari kuteera aya. Ndichatouya naye kumba kuti muzomuona. Amai havana kugona nemufaro. Zvedi vaviri ava vakapiripeya kuenda kumusha kuti anoratidza amai murume wake. Avo mubhazi vachisvika pamba. Musikana akashamisika kuona mama vanoti mama vake vachimhanyira murume wanoti murume wake. Zvikanzi namama vaya ingachiedza wandigonera. Waunza baba vako vanga vakandisiya kubva kudhara muchiri vana vadiki. Inga wandigona pindai mumba tigare titaura. Vachisvika paya musikana akashamisika. You can never go wrong with Zimnet Radio. Akuudzwa manje kuti wanoti murume wake ndibaba vake vakamuzvara manje. Ukuwo amai wavainzi Mukwasha
murume wavo akanga avatiza vaine vana vadiki. Inini manje ndakazotora imbwa dzangu ndokufamba ndichifamba ndichienda kutsvaga mombe dzangu, ndokuwana mai vaya vakamira pagedhe vachichema vaiti zedi mhuri yaita mashura, yaita makunakuna. Ndosidarikamba kubva kuna mukoma Hector Bravo Matoho vakatungamira chikwata Lucky Stars pakaipa kubva paubhamu chigadza mapfiwa chimudza mapfiwa panenge paita slip of the tongue right. Yes, muri Zimbabwe tikuramba takadaro zedu. Aiwa kandozo zvepachirongwa nemuchamarari musakangano zenyu kukanda mawhatsapp message zenyu nevanhu vamuri kuda kuti mukwazise torowa mhanzi dzacho. Dux Junior kodwa kungani usathane ebeza ububi bakhe phambi komhlaba wonke. Kodwa kungani usathane ebeza ububi bakhe phambi komhlaba wonke. Sefundisa amanye amazwi kwenza izikhala ezilengozi zokuphindisa amanye amazwi awungayesoshona. Sefundisa amanye amazwi kwenza izikhala ezilengozi zokuphindisa amanye amazwi awungayesoshona. Awumayi babo awungayesoshona. Awumayi babo awungayesogenaphi. Watshele awusathane watshele baba wethu osezulwini, sikuqile phambi kwakho baba uNkulunkulu ngomkhuleko, sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njalo kwesenziwa ezulwini. Usathane sone umhlaba wakho baba, ufundisa amanye amazwe wenza izikhali ezinkulu, izikhali ezengozi ezokubhidliza amanye amazwe. Abantu bakho bayahlupheka baba uNkulunkulu ngenxa kaSathane. Awubheke amazwe amakhulu alungisa izikhali ezinkulu zokubhidliza amazwe, kodwa amazwe amanye amancinyane aswela usibi sokudla. Endani yokuthi izigidi zamadola lezo ngazilungiselwa ukunika abantu ukudla, kodwa uSathane ufundisa ingozi kuphela. Khangela ubone baba Jehova, e-Iran ne-Iraq abantu sebefa kweminyaka eminingi eyisikhombisa belokhu befa ngenxa kaSathane. Uyabona wena Sathane, labantu bakho kumele uphume emhlabeni kababa kubuye uJesu Kristu ezokuthi umhlaba kayise. Ngingakukatela mina batshele awu nshuma masibi tinda matinda batshele. Kavelani phezulu nako Jesu Kristu ehla emaphini ezobusa izoni kayise umhlaba kayise. Wena Sathane labantu bakho kumele uphuphele kulo mhlaba kaNkulunkulu. Uyakubona uSathane lempondo zakho sokutatazela kubona inkosi isehla phezulu. Kuyaboneka kugcwala amaganga abanento kwenzayo. Azazi uzokhosela emilweni, uzokulahlela esogwini, uzokuthisa uNkulunkulu. Jesu Kristu kuphosela esogwini okuSathane. Tinda matinda
uKristu limbethela esiphambanweni induna yenu kwakungusathane salikhumbula ukuthi linqobile kodwa lakhohlwa ukwazi ukuthi usathane isidalwa sikaNkulunkulu ngaloko kalamandla nganqoba kaJesu Kristu indodana kaNkulunkulu batshele awubheke namhlanje uNkulunkulu usezathumela indodana yakhe uJesu Kristu ize izobusa lumhlaba kayise wena sathane labantu bakho kuphelile kwakho kumele ubophe zakho ukhaya dokufamba kwathi kuita muri yeZimbabwe Tuksimalaba imekaiwe ngokusathana kule mpondo tumbochora zembochola yes anditole usebeditse wasiyale fala sechaba sahau wafala dikwankwetla mtatse mpi malala ala utu. Let me tell you my story. I like to be the one to tell you. I am talking about acknowledgement of quality that exists in our time. Sadikano usihile bara ke bara bali bonne ke kaba pizza kama pizza ke bofosi le ruo mutsana le my story. I'm privileged to tell you about it. I am talking about acknowledgement of quality that exists in our time. Sibike santa go fetsa na bona abua bjalo disa go se molwane a re ke motsore ke epetse ke bile ke epetse khotelletse ke golo la botswana irile ga maka wa mpala ba mpa kola khoteng la tshekelo ka re ga dimapo ka ba ka re ga tsa mo go dire tsa motshotho ka tsa motshotho ka ba itse ba ka mpa yes ndokamba kari kubva kuna Tsepochola imekaimi ekaka kufanganisa kuspice vanokwanisa kumbojamba tione anditione ndizva kuti kune vazhinji vanofarira musambo iwoyoyo
Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Pakaipakani makaniko Zimbabwe vese vari kutibata ndikuchingamidza pachirongwa. Yes, chambo katika timopinda nikasoka calypso music Ikaba kachiperaka rekatinzosukutera musakanga subscribe kumafaru huchi yes pa YouTube. Come again, select tonight and fresh as the move from the top to the very last drop. Musical thing and I call. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Ushusha. Uninga basa. Shamarire, unozenyedze Zimnet Radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe garapa. Ndiri garapa zvimwe manje. Ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. iZimnet chete iyoyi. Ndatiri kupamheza kanene kamwe. Makadi kuZimbabwe yezini mafaro wacho huchi pasana nyuzi handitone. Chikwata chinonzi kitchen. Yes, kitchen. Pakaipa. Kamukana camera on you. It's not what you do, it is how you do. Rebel as is true, listen what I am saying to you. It's not what you do, it is how you do. Rebel as is true, listen what I am saying to you. Carnival is carnival, you must take a wine. But to avoid the bacchanal, just do it refined. You know you must show your motion when you feel the pace. But use your discretion, darling, when you shake your waist. Shake and jump around, shake and mix it up, make your mind around, the party come around. Girl, careful what you do. We come around you. The world is looking at you. We come around you. Remember you on the TV. We come around you. And everybody is going to see. We come around you. What's your content and your movement? Go. What's your content and your movement? Be careful when you on stage. We come around you. The press can't put you front page. We come around you. What's your content and your movement? What's your content and your movement?
You don't have to move like you are a nun. When you get in groove, mama, jump up and have your fun. You don't have to step like you can mash hands. When you feel the pep, like a Creole, come out and dance. You come out to break away, mass is your own thing. Regardless of what they say, you must have your fling. One favor I'm asking, I'll appreciate when you start your whining, darling, just be moderate. Shake and jump around, shake and dance around, make them rock around, but watch me jump around. Girl, careful what you do. Jump around you. The world is looking at you. Jump around you. Remember, you want the TV. Jump around you. And everybody is going to see. Jump around you. What's your content and your movement? Oh, what's your content and your movement? Be careful when you on stage. Come around you. The fresco put you front page. Come around you. What's your content and your movement? What's your content and your movement? Munoda kuzongwarira munofamba munemba munonge muchiita madrama mo nesocial media ya unoswera wabudiswa pachena. Yes, there's always a camera on you, and those that come camera on you. Imegaibe msazokonzeresa mara ino. There is nothing to it. People should be free to play their mask the way they see fit. All this carrying on is only a farce. Long before we born, people whining and playing the mask. So Carnival 92 is no exception. Revelers will continue with their gyration. They could bring restrictions, they could rearrange, but this old tradition, darling, they could never change. Shake and jump around, shake and dance around, make your money run, but watch me jump around. Girl, careful what you do. Come around you. The world is looking at you. Come around you. Remember, you on the TV. Come around you. And everybody is going to see. Come around you. What's your content and your movement? Oh God. What's your content and your movement? Be careful. What's your movements? What's your content? Whatever zona kuchita izo, be careful. Chenjera. For one day is for Amdi. And your movement. What's your content and your movement? Amuso chisano kana mafaru wacho. Yes, uchipazana news andetona makaniko. Yes, msakangano ndidonzera WhatsApp messages muchikwaziza vamungade kukwaziza wherever they are. Tinoriza madzi munenge masarudza imimi monditumirawo dziri more than one. Yes, kuitira kuti ndikashaya imwe ndotsvaka kamwe. Yes, manje so tinenge takuda kupinda mukwaziso dzacho idzodzidzi. Ndikaona WhatsApp ari kupinda. Thank you so much kune vanyora so far. Chirongwa change chapa YouTube zvakare musazokanga no subscribe kumafaro huchi anditode. Come around you. Come around you. Come around you. Come around you. So brothers, kupinda mudariro avangasara zviti. Whisper
face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Never go wrong with Zimnet Radio. chivara chiri kutsuka nziyo musha nevayenzi pasingasvike vayenzi kapazi pamusha amazviita so brothers vakomana imi 4 days okandizoka kuti kazwaka chikafamba zvakanaka todedza chikomana Sem Wambira kwenyambira Sem kambo kana ndipinde mudondo kubva papa michaizva ichaturuka ndozera bwamrajo handitone Brand new releases with Mafaro. Do
variko vanosairira mabhepo zita kuiswa mubhodhoro, kuiswa muhari, kuchengetedzwa. Mumwe munhu achida kuti munhu asafe chete. Vagomana imi kuenda kunotsvaga mushonga kurombera mumwe kuti ashupike. Kuendera semo pabwa micheche inonzi chaturuka ndipinde mudondo. Zvakasata muri Zimbabwe kana uchidaro, kana oneka mweya kakadaro zvakasata. Hatidi kudaro, hatidi kudaro. Uchida kuti umwe munhu ashupika nei? Seuchida umwe munhu aparare atambudzike. Rakanakisa bhamiroro muchange muri kumudzwa muchinda wacho mazuva anoteera pachirongwa. Muimbi wanhasi chandokupai musi wechitatu wegeweka na 9 p.m. ndopinda paubhama yakanzi Ulendo, chikomana chinofamba nezita rekuti Kiki the Great, kambo kana dzamai. Itsaitsa futi album racho. Namai vakakosha namai. Ndotenda oyere mai vangu ndotenda zvimwe zvinoda kutendwa varume, usatenda uroi. Zvimwe zvinoda kutendwa varume, usatenda uroi. Oyere mai vangu ndotenda, oyere mai vangu ndotenda zvimwe zvinoda kutendwa varume, usatenda uroi. Zvimwe zvinoda kutendwa varume, usatenda uroi. Shinza chikomana zvavadai wakura iwe, shinza chikomana zvavadai wakura iwe. Zvara utane museve utsvagire muri chekuseva, zvara utane museve utsvagire muri chekuseva. Shinza chikomana zvavadai wakura iwe, shinza chikomana zvavadai wakura iwe. Zvara utane museve utsvagire muri chekuseva, zvara utane museve utsvagire muri chekuseva. Kura na maiva vaindionesa mamiriro vakaita upenyu, vachindisingisa pane zvandaisangana nazvo. Usingi vaindisingisa mama, usingi ndinokutenda iwe
Kumvesesana amai vakakosha, amai pese paurizwa kuti wakakosha. Yes, tese takaberekwa na amai 9 months takatakurwa mudumbu amna amai makakosha. Amai kana wasisipo musha wese unoita nherera nevana nababa vacho zvese. Ndikomana Kiki the Great kubva paupameka zulendo kama kananzi amai apa mitsvaitsva. Jalemi baba michezo inonzi idoro chete ndazviona idoro chete iri. Ndatora title track album itsva zvakare album itsva. Wache manzara kumusha kumunda kowa kunai. Wache manzara kumusha kumunda kowa kunai. Shima ungadai wakako wakareko wose vamwe. Shima ungadai wakako wakareko wose vamwe. Kumunda kowa kunai. Wache manzara kumusha kumunda kowa kunai we. Shima ungadai wakako wakareko wose vamwe. Shima ungadai wakako wakareko wose vamwe. Chema kuti hauna pekurima, kowai karo chema kuti hauna chekurima, shawai karo chema kuti hauna chekurimisa, kogejo wakapiwa ukatengesa watu, kana mbeu makaoreswa ukatengesa zvekare, chero munda unao kusada kushanda ndikuyambire uchadya chanungu. Oh yeah, oh yeah. Karo chema kuti hauna pekurima, kowai karo chema kuti hauna chekurima, shawai karo chema kuti hauna chekurimisa, kogejo wakapiwa ukatengesa watu, kana mbeu makaoreswa ukatengesa zvekare, chero munda unao kusada kushanda ndikuyambire uchadya chenungo. Oh yeah, oh yeah. Siya ukumi wase wakaparata pamushara ngova dongo nekuda kwendari apa kurora chaiko una wakatora mukadzi wa mukombo kuri kusada kupisa pfumo hanzi regai nditore wenhaka baba vakasiya ukumi wase wakaparata pamushara ngova dongo nekuda kwendari apa kurora chaiko una wakatora mukadzi wa mukombo kuri kusada kupisa pfumo hanzi regai nditore wenhaka. Ndatsvaka muroi ndaona idoro chete, ndatsvaka muroi ndaona idoro chete, muroi harisizisi ndaona idoro chete, muroi harisizisi ndaona idoro chete, muroi harisiberi ndaona idoro chete, muroi harisiberi ndaona idoro chete, ndaona kutsitsereka idoro chete, ndaona kutsitsereka idoro chete. Ndatsvaka muroi ndaona idoro chete,
chete, tatsvaka muroi ndaona idoro chete, muroi harisizi sindaona idoro chete, muroi harisizi sindaona idoro chete, muroi harisi bere ndaona idoro chete, muroi harisi bere ndaona idoro chete, ndaona kudzedzereka, ndaona kudzedzereka, idoro chete, idoro chete, idoro chete, idoro chete, aiwa idoro, idoro. Hanzi munhu kutora mukadzi wamukomadzi, mukadzi wenhaka nekusada kunobvisa pfuma. Hapana chimwe chete, idoro chete, ndaona kudzedzereka. Album kubva kuna ngoma Jalemi. Yes, he's lined up with live interview pachirongwa muimbi wanaze. Doro rinovhiringidza zvakawanda doro. Amene vanomwa ina ndimweni. Muri kumwa here uko, muri kumwa here uko. Vamwe ndo vanozoita musindo uzonzwa sorry ndakadhakwa. Imiga amene zvenyu. Tsanyepere doro. Toramba takabata mabrrr dziri kupisa tamba ikurira album ichaisa kubva kuna Mukoma Romeo Gaza Extra Malembe. Simbi hombe kamba kana Sylvia. A brand new release. Sylvia Shana, Sylvia Sanyare kusekwa. Mwanasikana, munokatishana, mwanasikana Sanyare kusekwa. Brand new releases. Mofaro.
Sandinyore, yeah. Amai vangu ndakutenda ineiko, chokwadi mai vangu ndakutenda ineiko. Dzimwe nguva vanorara kumabhodha, dzimwe nguva vanorara kumabhodha mana mai, dzimwe nguva vanoswera pamisika vachishanda, dzimwe nguva vanoswera pamisika vachishanda, vachitenderera vakatakura masai mitsvairo wonyamero. Vanhukadzi vane rudo, vana mai vane rudo, vanhukadzi vane rudo, vana mai vane rudo. Brand new release. Simbi hope inasipendeza dzimwe simbi. Romi Gaza extra valembe. Tamba yekurira ndo zita ra pamracho, tamba yekurira. Ana mai makakosa ndapozureva ndapozitaura ana mai makakosa. Nyangu ukava nemhuri yako ukatovawo sekuru, amai vanoramba vachida kuzokuti uri right here. Zvisina baba futi, aiwa kati ngazosiya baba. Brand new releases, Mofaro. Checha rinonzitambe kurira rakabereka zvaro 7 tracks kubva kune vakomana veextra valembe vakatungamirirwa naSimbi Hombe, ngoma Romeo Gaza, ngoma Naimi. Namai makakosha, namai makakosha. Dzimuna mai vakatakura mugomo mvura pamusoro, vakabereka mwana kumusana, rumwe rwoko rwakatakura muriwo kunobika kumba, rumwe rwoko vakatakura badza kuenda kumba vapedza kushandira mhuri. Musakangano manje tinenge kupinda mukwaziso dzamatumira imimi kuburikidza nama WhatsApp messages dzamatumira kwandiri muchikwazisa hama dzenyu. Ndikati muzozviteera. Zimnet Radio Baba. Neveniro notorwa nevazhinji alongside Dr. Sawanda Band Side Mega Band Studios. Shabara bari bare. Yeah man. Those are tonight. Neveniro ino kwenye mimanzi. Nichaiterera kushika ndaneta. Uri kwese ingori inapita. Eno nena kiza warume wei. Neveniro ino kwenye mimanzi. Nichaitengera maoi uri kwese ingori inapita. Nichaiterera kushika ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakaterera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ, ndichakutengera neCD Spens. Ivi muri pakati tendai ma-DJ, ndichakutengera neCD Spens. Ivi muri pakati pemwoyo
wevaimbi Zimnet Radio yabiwa Penyuro inokwenya mimanzi Tichaiterera mazuva ose Uri kwese ingori inapita pima oi Penyuro inokwenya mimanzi Tichaitengera ma oi Uri kwese ingori inapita Tichaitengera ma oi You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kwose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi vezimnet Radio zvimwe itai muchidire mvura. Chikomana Christopher Soko kupinda Mdariro. Anditona.
Vicha vangu vanhu vechikamu vakwaira vangu nyaiva munda muchamareva zvenu nasi yavapatena ndiandizotini ndiri wenu seni Magagechinambia izengwe kutanitani ehe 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 Kambo kabuda mdariro kubva kuna Christopher Soko. Yes, totombokumbira kamweya utisesekedze mambo tuterere izvi zvakudai nemesiya zvimunditungamirire kana kutumira ngirodzi sekutungamira ndimigagwa iguruga rinotungamirira kana kutuma gaburona azotungamira zikura nditi munodaira vanonyengeterera kunyangwe vane mazi mutoro munovatadzurira zvino ndapfugama kukumbira ngonitungamirira zvinokumbira ngonideka zinitungamira ndipe ngonika ndipe iwe ndipe mweya ndikunde ndipe ngonika ndipe iwe ndipe ngoni ndikunde cheuka iwo kuno mesiya ndine chikumbiro kumbira kunge yezekaya munopfuma here yezekaya uyu wanga wofa mukamusesekedza
zvino ndapfugama kukumbira mundisesekedze baba ndimbodyawo kufa ndinotyira vana mukandiisa nyika dzimwini vangadungaira hatina kuramba kuuya nyasi ndati vana ndikavasiya dziri pwere ndisinodungaira mweya wangu haumbozorora ndikasiya vana sangwe waveko nyika dzimuyu ungadungaira saka itai ndimbogara mamwe 40 ndizosiyawo vayaruka vavasadzungaira ndinokumbira kumbogara kana 40 ndizosiyawo vayaruka vavasadzungaira izvozvi kufandirira zaro vanosara nei ropafadza maoko angu vasipemberera vangakandiranwa sebhora ibva ukama ndaenda kana kuturikwa mamhepo vosotetereka izvozvi nyika yakapanduka haichina rudo kuti ndikavasiya vega vavanochekereswa chiita irudo kubwere dzimundisesekedze izongofawo vayaruka vavasadzungaira mune rudo kubwere muchandisesekedza ndizongofawo vayaruka vavasadzungaira ndipembonika ndipeiwo ndipemweya ndikunde ndipembonika ndipeiwo ndipemweya ndikunde ndipembonika ndipeiwo ndipemboni ndikunde pane minzwa pane gomba kwenda nengoni pane chiga chakasviba dzingandimoni kama mwanangu famba yes pane zviga zvakasviba unoda kutofamba une ngoni dzamwari famba nengoni kunda nengoni unokunda nengoni erwa nengoni kunda unokunda nengoni makati kumeze muri kuti bata kunda nengoni dzepachirungu ana mafaro wadzo rerwa nengoni mamotuterereya vakabata chimuti hanzi ndowane chimuti mazuva ano mvura nditi munodaira vanonyengeterera nyangwe vane mazi mutoro munovatakurira zvino ndapfugama kukumbira ngonitungamirira ndinokumbira ngoni dzenu kazi yes mazvita jose mazvita ukambo kanonzi mweya ndisesekedze panapa zasichaita panapa ndoda kuti ndibva ndatora kamwe kavakaita ficha pana Memphis Mere anonzi tenderai mweya yes kaletesti kakava kachangoburwa kari kupisa mambo tuterere pamwe chete na Memphis Mere brand new release. Ndimi mune simba Mwari aiwa tazviona ndamanya pana Pisarema 91 ndimi munoraira vatumwa kuti vatichengetedze kunyangwe hosha yesikati haingatibati kunyangwe hosha yamasikati haingatibati kunyangwe miseve yeusiku haingatibati kunyangwe tave kutsvedza hatiwire pasi ndimi mune simba Mwari vumba tivumbamireiwo vumbamira tivumbamireiwo tenderai mweya atidi unterera aritarire mweya mutsvene titarire Brand new releases with Mafaro. ziso rako ritarire wondo yava kuno kana gidi ari kurirei uruka mweya utungamire
chidzidzo moyo yedu irege kumanikidzwa tirege kubataura mumaoko mumugwagwa mungazare zvinyavada asi shoko roti nyangwe dzive roambira isu chedu chete kuwanza kuteura teurai mambo vanodairai kudenga kuna mambo vasingambogundikai gundikai mwari yavagundikai isu tiri nhiyo dzavo kana zorema vanotinyaradza hazvigone tiparaire pagungwa tumambosisi asimudze chimbotiyambuke ndazoraro pare gwayana pamukova mutumwa werufunda pota achidarikira tenderai mweya hatidi unterera mweya mutsvene titarire tenderai mweya ziso rako ritarire enda ribude muzima nditarirei inine mhuri yangu mwari station that brings you pure entertainment. Zimnet Radio. mhuri yangu mwari tichagara muimba ya mwari inine mhuri yangu mwari tichagara muimba ya mwari unyangwe vari mbiri mwari vatarire unyangwe vari mbiri mwari vatarire tinemi Jehovha tichavamba hondo tinemi Jehovha tinosvetuka rusvingo tinemi Jehovha tichavamba hondo yes tinemi Jehovha tinopfuura zvese zvinyavada tenderai mweya Mathias Mere featuring Mambo Duterere kanoita tenderai mweya utore control zvese tite tiri mumweya hatidi unterera atidi unerera mweya mutsvene titarire mwari tenderai mweya ziso rako ritarire enda ribude muzima yes muri yeZimbabwe yes ndinodaira kuti tiri kufamba zvakanaka taakupinda panguva iye yekuti tichimboverenga kwaziso dzenyu dzamakanda via WhatsApp messages yes ngazviende mberi ndoda kutenda kune vese vanyora ndakuchitanga kuverenga kwaziso dzikuya kwadzaita vanoda kunyora yes isai WhatsApp messages zenyu pa 07861783929 iUK code naika 07861783929 ndio namba yangu iyoyo mosarudza dzimbo more than one kuitira kuti ndikashaya kamwe ndoridza kamwe musakangani zvakare kusubscribe kumafaro huchi yes right kwazise yekutanga yapinda from South Africa ku Cape Town anze muri sei munhu washe mongotanga kundikwazisawo inini Radina Gakata Manenga ndiri kuno ku South Africa mu Cape Town mundikwazisirewo mhuri yangu mudzimai vana nevabereki vangu vari kuChinoi hama neshamwari mobva mavaridzirawo nziyo inonzi mweya munyaradzi kubva kuzvapupu zvaJehovha kana kuti mweya munyaradzi kubva kuna Tatenda Pinjisi ndokanda kuwanira ikako katatenda Pinjisi yes ndi mukoma Radina Gakata Manenga vari ku Cape Town ku South Africa yes thank you so much rekati warovereka mbo mweya munyaradzi kubva kuna Tatenda Pinjisi
ndigone kunyarara iniwo pavanondiparadzira imba yako nemashoko ini ndinyarare pavanondiparadzira basa rangu nemashoko ini ndinyarare zivo ndimi mudzimu unoera zivo ndimi mudzimu unoera minduro ndimi mudzimu unoera minduro ndimi mudzimu unoera ini ndinyarare Baba Garamunesu, utirire mundo zirima. Garamunesu, iwe Garamunesu, Baba Garamunesu, utirire mundo zirima. Ndanyarara, Jerusa mundi, kunyasani kupusa. Matimu wangu muri pia Mtambarara Sinyemba Jerusalem Matimu wangu muri pia Mtambarara Sinyemba Jerusalem Mea manyara Mea manyara Tonight's most requested song. ndakabata zvangu musina ndiri kuno kusurface for England DZ Studios. Yes, kuna vari kunibata vese, thank you so much. Ndapa nguva yekukwazisana ndakuverenga kwaziso dzingi dzamatumira 5 WhatsApp message tichikonera mafaro wacho.
Munyaradzi kubva kundatatenda pinji zisungura mesaya kubva pabwa micheche inonzi Africa nemuridzi kamboka sarudzwa kana kuti ndarovera mukomaratina gakata manhenga vari paCape Town muSouth Africa. Yes, vanyora kwaziso yavo tikavakwazisa asi vazvikwazisa zvakare. Aiwa, ndinotenda mhuri yese muchinhoi, ndinodaira kuti yes muchaitirwa zvakanaka. Vakasimba chose. Yes, hanzi mutsika panotinhira chaipo. Kwanisa kunyora kuneni mavharo pa 0786178329 UK code ka yes indowerenga kwaziso yako ndorova madzi dzako dzaunenge watsara. Yes, ndipe ka choice yakati kure more than one track. Komaradina kakata manenga magonesa muriko Cape Town ukanzai waZimnet Radio ndo nepenyuro yedu izve atikondozvozve. Why not? Mazita nekunyora kwandiri nekunyora kuZimnet Radio. Tofambira pamberi. Yes, imwe kwaziso, imwe tsamba, imwe message, WhatsApp message yauya. Yes, kubva kunaniko Queen Chitiza. Anza hello DJ Naoma Ngoma. Yes, Mwari vakomberere nyika yedu yeZimbabwe. I also pray for all the Zimbabweans vanoshanda managers ne social care nevose who have been affected by the COVID-19 kuti Mwari vati wanire nyasha. I also pray for my niece Lorraine, who is currently seriously ill in hospital. Tinonamata kuti Lorraine uitirwe zvakanaka, Mwari vanokugonera kugowira. Ndokwazisa vose vekwachitiza and all associated with the family. Please play any song from Tekshua Zama because I love to worship. Thank you so much for keeping us connected in the Zimbabwean community. Ndini wenyu Queen Chitiza. Yes, ndavawanira kamboka nzimwe yamutsvene kubva kuna Tekshua Zama Ngube Ndekenyaka. Yes, Queen Chitiza, thank you so much for writing kuchirongwa.
chakavanzika chedenge Musaende handidi kusara ndichishumira Musaende imimayenda zvenyu aiwa garai pano munodiwa yes mweya mutsvene garai pano ndokambo yes kandaridzira Queenie Chitiza yes vari kutibata zvauri muLordswood UK munomo vakwazisa muri yose kwa Chitiza vari kurangarira Lorraine anzi ari muchipatara nevose vaitwa affected neCovid-19 chirwere chagarisa vanhu vazhinji kudzimba. Thank you so much for writing to us. Thank you so much Mazvita Magoneza. Yes, kutaurwa ndaita kamuri yeZimbabwe panapa ndakungoverenga WhatsApp messages apoterwa WhatsApp yangu daiga right. Unokwanisa kunyorawo zvako kwandiri 07861783929 ndo WhatsApp number yangu. Ndiudza zita rako, hama dzaunoda kukwazisa nemhanzi dzacho dzauri kuda. Yes, tobva tafamba nechirongwa. Imwe kwaziso iri kubva kuna mukoma Hosiya Mukwidzwa. Yes, vari paSouth Africa zvakare. Mukoma makadiwo ikoko kuchando. Mazuva anaya akazuva kanenge ari kumboti budei. Ndinokumbirawo muzondikwazisirawo adzimai vangu Violet munhu ndiripo nevana vangu vatatu Tinashe, Praise naUbetina kumusha kumasvingo. Pechipiri ndikwazisireiwo vabereki vangu kumusha kupikita kwa Chivaka, baba namai David Mukwidzwa. Ndatenda panziyo ndokumbirawo muvaridzire Annie from Leonard Dembo, especially Mutadzi ngaregererwe. It's my father's favorite. Yes. Ndo kwazisa iri kubva kuna mukoma Hosiya Mukwidzwa vari muSouth Africa. Rigatione kuti zvakamira sei panapa. Yes, ndakuwanira ikambo kenyika kaka kubva kuna the late Leonard Dembo.
Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request.
kambo kanonzi mutadzi ngaregererwe. Yes, kubva kuna the lady mukoma Leonard Dembo Baro Express kambo kandaridzira mukoma Hosiya Mukwidzwa vari paSouth Africa pa vakwazisa mudzimai nevana nevabereki vari kubhikita kwachivaka. Yes, ikaka kondozo zvehanzi kamba kaka it's my favorite, my father's favorite song. Yes, ndinodaira kuti vamukwidzwa. Yes, muchafarira kambo aka. Yes, manzi munokafarira saka muchatowedzera kukafarira futi anditi. Yes, unokwanisa kunyora uchikashandisa WhatsApp yako undikandira pa WhatsApp number yangu 07861783929 07861783929. Yes, manzi dzacho ka musarudza dzakati wandei kuti wo selection iitire zvakanaka. Ndozo kuti zviiti. Yes, musakanga subscribe kumafaro huchi pa YouTube muna mafaro wacho. Vazhinji vanokafarira kambaka. Yes, ndinodairo maitirwa zvakanaka. Gati munzozo kutera. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it again. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Yes, tofambira pamberi nekwaziso dzamanyora kako nevanyora vacho. Yes, panapa ndiri kubata message, WhatsApp message ya papiko rekatoni. Right. Yabva paSouth Africa zvakare. Yes, Zimnet Radio zvikuratidza kuti inenge ine large following kubva paSouth Africa nai. Kwanzimu Samarari ndinotanga kukwazisa mama vangu Chipo Morozvi vari pachiredzi namai guru mai Beyonce pazaka musenyereki. Yes, kwa musenyereki kuzaka uko mai Beyonce ndi mai guru ava. Ndichizokwazisa vaimbi vese ndichiti musaore moyo, COVID-19 inodarika. Ndini wenyu MC Advance ndiri pa Brits ndopedzesera na sabhuku wangu MC Chidonoro Bolato. Yes, ndi MC Advance ava vanyora vari paSouth Africa. Ndiridzireiwo kambo kubva kuna John Chibadura kanonzi mukadzi wamakandirorera, kana kuti Advance Matimba and Smart Boys kambo kanonzi baba bona maendepi. Yes, right, pana parika ndikutorerei kubva kuna the lady mukoma Chibadura mukadzi wamakandirorera. Goi baba tisvikewo pano. Ya, svika zvenyu tikakubatsire nechi. Baba tauyawo pano zotsvaga ukama, toda kurorawo pano. Oh, moda kurora pano leti. Kana moda kurora pano tinoda $5,000 na ng'ombe 30 pasina izvozvo yenda zvako shamwari.
baba munoti matomesero here baba aisikomesa ndizvozvo zvinoda inini saka baba musikuziva zvamuri kuita kai sikuziva zviri kuita inini iwe unoziva mvumbi mvura inonaye 6 to 6 ndo zvinoita zvibhakelo zvangu ndokubeta manjiso ienda zvako shamwari kumba kwako na baba wako Mary anikwanise oro zvako ndakapfuma Maria ndakachachwa na baba wako Mary anikwanise oro zvako ndakapfuma Zuru zishano zematora mumbe makumi matatu Sara zako ndakoniwa Zuru zishano zematora mumbe makumi matatu Sara zako ndakoniwa Mari yakawanda zvakadaro ndoiwana piko ini Sara zako ndakoniwa Mombe dzakawanda zvakadaro ndodzitenga neiko ini Sara zako ndakoniwa Mudiwa wangu urombo Urombo kanitoro zako nevakafuma Mudiwa wangu sani zonde ini Toro zako nevakafuma Mudiwa wangu sani zonde ini Toro zako nevakafuma Mudiwa wangu haisimosa yangu ini Toro zako nevakafuma Mudiwa wangu haisimosa yangu ini Toro zako nevakafuma Murawo wandiri nawo ini Toro zako nevakafuma Murawo wandiri nawo ini Toro zako nevakafuma Mudiwa wangu The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. Mudiwa wangu haisimosa yangu ini Nolo zako nevakafuma Mudiwa wangu haisimosa yangu ini Nolo zako nevakafuma Mudiwa wangu wandiri The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. Nolo zako nevakafuma Mudiwa wangu Ekambo
Yes, mkazi wa makandirorera. Baba wako Mary alibanize oro zako nyakafuma. Aiwa kamboka aiwa. Aiwa kana $5,000 kurora aiwa ndiregerere papo ndokamboka ndawanire papa. Zarwisana ipapa dai. Komana aiwa MC Advance ndodaira kuti maitiro zvakanaka aiwa kamboka $5,000 kurora kwete kuti mkazi wa makandirorera basa. Imikaimi zvinowanika ndinodaira kuti maitiro zvakanaka. Yes, kubva kuna mukoma John Chibadura akomana imi. Ndazviseka wena ndazviseka kuziseka chaiko. Basa kari. Yes, mukoma MC Advance vakwazisa muri vakwazisa mai vavo vari kuchiredzi na mai guru mai Beyonce vari kuzaka kwa Muse Nyereki. Yes, ikambo $5,000 kurora kubva kuna mukoma John Chibadura pakaipa. Right. Topinda pa yandingati ndo yandichawerenga yekupedzisira kwaziso yekupedzisira yandichawerenga mukati mezuva ranhasi. Yes, right. Yabva kunanika ngoma Webster Penny hanzi DJ Mavaro zviri zezei. Yes, ndini Webster Penny baba mutsa kutanga kukwazisa vana vangu Nashe na mutsa washe Penny mukukwazisa mai vangu mbuya dzikamai na dzikamai. Yes, mbuya dzikamai panzi kopanapa. Mbuya dzikamai na dzikamai Karisa. Okay, na dzikamai Karisa wacho muri yese kwa Penny mudzimbwe vaera tembo vese kumativi enyika kunyanya kwedu kudande ndisingakangamwe dangwe rekumba kwedu mai Karisa nemuri ndiyo ndiridzireyo Oliver Mtukudzi azvireve rudo handina orose Mtukudzi amai ndinotenda. Stay safe and stay blessed mu COVID-19 munomu. Yes, kwaziso kubva kuna mukoma Webster Penny ndinotenda zvikuru ndakuwandira ikapiko ndireve rudo handina. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request.
azvireve rudo handina newe mwanangu mhaka yavepo takatukana kupopotana amai ndokuoneka mozvavepo takatukana okupopotana amai ndokurama mukupera kwegore ndakatozunzwa nerunyeri kunze azvireve rudo handina ndewe mwanangu mukufamba kwenguva ndakatozunzwa nerunyeri kunze azvireve rudo handina ndewe mwanangu takasangana pamararano ikabvunza mai mwana ripiko azvireve rudo handina newe mwanangu takasangana pamararano ikabvunza mai mwana naniko azvireve rudo handina newe mwanangu tichaonana kana mwari yadasa azvireve rudo handina newe mwanangu tichaonana kana zvichinge zvarongeka azvireve rudo handina newe mwanangu azvireve rudo handina Kambo azvireve rudo handina kubva kuna the lady Ugoma Oliver Mtunzi, Dr. Oliver Mtunzi, Zora Murugarwera. Makabva kurwa kukuru, makaita penyu makapedza, makatorwa nenguva. Kambo kakumbirwa namukoma wepi Webster Benny, yes, vakwazisa mudzimai nemhuri yavo yose. Yes, kusanganisira vabereki vavo. Oh yes, ndiye vaira tembo vese. Zvinonakidza izvi zvinofadza ndo yaita kwazisa yangu yekupedzisira mukati mezuva ranhasi. Thank you so much Mufunge for writing in. Unevese vanyora, yes, unokwanisa kunyora zvakare kwandiri during the week ndinenge ndichizobatanidza, yes, dzimbo dzacho ndichiona kuti dzandisina ndedzipi, dzandinadzo ndedzipi, tichifamba takadaro nai. Yes, aiwa magonesa mese. Thank you so much. Ndinodaira kuna vateereri maitirwa zvakanaka muri Zimbabwe. Rikatione kuti panapa tichiita round off chirongwa chanhasi. Yes, ko ndozvozvika munodzoka tichingorova ngoma, tinodzora ngoma. Candidate Zichkomana, Mike's Band and the Sons of the Sairo. Madonna,
kambisanilane ngoba ngisibonile zona intombi ezinhle ngase-Harare mina kangivumelanilane ngoba ngisibonile zona intombi ezinhle ngase-Rwanda Zimnet Radio, the people's choice. Babone masvanu abarore tunu babone masvanu abarore tunu babone masvanu abarore tunu banana zoguta mazogo beta beta banana zoguta mazogo beta beta
asi vachateni chateni lina ikamba ndakatora papa yakanzi Impilo. Yes, Mike Sibanda and the Sons of the Soil. chateni lina asi vachateni madabona vafuna ukwaka asi vachateni madabona Warundibata vese, thank you so much. Yes. Tozuka mzo Friday nemushamara mafaro wadzo. Subscribe anokuita like pa YouTube zvoenda kumberi uchingokandirawo vamwe zvichienda zvakadaro zvirasikire nekwese ikokoko. Watatanga navo kubvira kwekutanga kusvika pari zvino. Thank you so much. Vambobuda vamboenda uko vachidzoka. Yes, chirongwa muchachiwana chese in full swing pa YouTube. Pamafaro huchi saka subscribe hapo kuti musarasikirwe nezvitsa zvatinenge takanda ipapo. Thank you so much, Makoma Mike Sibanda. Vakomana veDatikweet Sounds vakatungamirirwa nechikomana Tindo Ngwazi paupama inonzi hapana hapana ndatora kamba kanonzi hope dzaSolomoni. Yes, ndokakuva kamu kekupedzisira mukati mezuva ranhasi muri Zimbabwe. hanzvadzi yangu yakarota hope isati yashaika mukomandarota chibage takasvibirira padudziri ndokuti upenyu usingapere mazuva matatu rinda rakanga ravarinda mwari uyai mekakuhope dzangu chibage chakasvibirira dai uri upenyu urefu hanzvadzi yangu ingadai isina kuenda parefu achiona mukoma Tindo achirova makatare mwari uyai mekakuhope dzangu pandicharara ndaramba hope dzechando hope dzeharahwa urotara vachaya pandicharara ndaramba hope dzechando hope dzenherera urota ichiyama pandicharara ndaramba hope dzechando dzisina dudziro dzisina zvadzinoreva kopa yaSolomoni makamuvinga kuhope yavanhu ukamuti akumbire zvangada kuitirwa kopa yaSolomoni makamuvinga kuhope yavanhu ukamuti akumbire zvangada kuitirwa
kanya ndove vadutsiriwo nditi uchafa nemari dzimwe nguva ndinorota ndichitsika ndove vadutsiriwo nditi uchafa nemari. Zimnet Radio. Pamwe pacho ndinorota sakarehove vadutsiriwo nditi uchafa nemari. Pamwe pacho ndinorota sakarehove vadutsiriwo nditi uchafa nemari. Vana vaMwari patinopuka maticinamata kuti tikumbire nje tinotanga kukumbira pfuma. Nesuwo vana vaMwari patinopuka maticinamata kuti tikumbire nje tinotanga kukumbira pfuma. Takwasireiko chinotanga uchenjeri pfuma yozouya yowana kukusvikira. Takwasireiko chinotanga uchenjeri pfuma yozouya yowana kukusvikira. Kwete ndaramba hope dzisina dudziro hope chando dzisina zvatsinyoreva. Kwete ndaramba hope dzisina dudziro hope chando dzisina zvatsinyoreva. Baba uyai, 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 baba uyai. Never go wrong with Zimnet Radio. kambo kanonzi hope dzaSolomoni kubva kune chikomana Tindo Ngwazi akatungamirira vakomana Kwet Sounds kubva paubhamu rakanzi hapana hapana hapana. Pakaoma muri yeZimbabwe ndodaro kuti maitirwa zvakanaka nechirongwa chezuva ranhasi. Ndinokutendai zvakanyanyisa notsigiro rwamunotipa. Tafamba zvakanaka, tapedza zvakanaka. Mwari wenyasha akuitire zvakanaka. Muve neweekend yakanaka. Sakangano musechitatu tinosangana na 9 PM pachirongwa muimbi wanhasi. Bataizi kukura tichitaura newaimbi weZimbabwe. Ndene musi wechisanu sizuva rakadai izi ndikupa ichirongwa uchipasana nyuchi. Muri Zimbabwe munodadisa. Ndatenda hangu zvikuru ngatisanganei mumazuva anoteera. Mwari wenyasha tiitire zvakanaka tese tese. Muchengeteke. Be safe, be safe, be safe, be safe.